97 Chitanga ministry in 2010 ndianga first usher wangu aifamba neni ndobva kudaita musikango yakaitwa 2011 12 ndobva ndamususpenda kuchurch anosuspenda kuchurch ndobva azodzoka futi adzoka kuda ari kuchurch ndobva azobuda zvakare abuda kuchurch kuda 2014 ndizvo 2014 mina wakuda akayakumba anonzi akaya kuchurch anzi Brian achichema kuda avharirwa paSouthampton Police nenyaya yemotikari yemunhu wanga atorera motikari ndobva mwina wakuda anzi Brian akumba kuchurch achichema ndimo ngatobatsire kule ndingatobatsire kule ndiwaze kule padatora $3,500 vandapa anodzana chatamba ndisati akasogirana mazuva aya ndavazoziyana padaini ndikumboda nobutsiro kuda masales ndobva vanobhadhara muridzi wemotikari ndobva vanomira mukoti kuda ndobva ariliswa kuda bva yakumba kwachakamba ndimune kofisa kati maita basa profit maita basa 2014 2015 ndapinda muaffair emusana nezidonhodzo wapesana zidonhodzo sikana yabva andirecorda 2-3 marecords andizoti amwe acho marecords angu here but amwe acho angagadzirwa zvadaro ndobva kuda azvibata ndobva kuda auya zvikanzi munhu wamwari ndine zvandabata pane munhu ada kukuextorta imari kana unosina mari zvikanzi ndakandonosina mari zvanzi arikwana nokuchechipenya kuti ana Alex ananani evidence yacho ishi kati kuda waita basi ibva ndatora $10,000 ndisina mari ibva ndapa kuda kati kuda this is just saying thank you for assisting me panamuva ndopapera mazuva kuda ndobva anoapproacha mukomana anoshanda nanzati maya zvikanzi kumba kwedu kwane nzara ndikumbirawo something ndobva ndinayampa $1,000 vanzi kuda profit ngatibatsire kuda that was last year nana June ndobva kwati June July August September kuda hanakana kutaura neni tamunana December pane mukomana anonzi Tapu anofamba nemwana wangu wesecurity ndobva mukomana atanga kunzi tsvaga nhamba dzamai vangu nenhamba dzaambuya vangu kana wana nhamba idzodzo dzikudiwa nakuda Tapu yauya ndobva